Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rimwe zuva. Panoka ndina mukoma vabva all the way from Kadoma. Vakati veDrumas Media aiwoka ndambotaurawo nemi pamusoro paSeWickNew Chivhayo. Naizvozvo toda kuti tivape mukana tinzwe kuti ndeapi masoko avakatichengetera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tiri panyaya yaSeWickNew Chivhayo ndonzwa vazhinji vachitaura zvakawanda wanda. Vamwe vari kusapota kuti aiwaka chaona idya nehama mutori waana hanganwa. Vazhinji vari kuwaniswa dzimotokari. Ndakatembenge ndakutotaura kana chera kuti nhaya ichera hamudiwo here tipiwe motokari naSeWickNew. Vakanditi iwe mota idzi dziri genuine here idzi. Mangwana cheche unogona kuzoona wakudhiraivha nyoka. Aiwa but tiri kuona vana Sulu varongomhanya nadzo, tiri kuona vana Macheso vanadzo, hadzisati dzaita izvozvo. Naizvozvo zvinoreva kuti vamwe vanhu havadi kuona mablessings vamwe vanhu. Kana mumwe ablesswa iwe uchizwa kuti handina kana chance, my chance yekupiwawo motokari izi zero, unopedzisira wakutaura mashoko akadaro. Hatinei nemotive behind rudo here, vamwe vari kuti politics, vamwe vari kuti zvotaurwa zvakawanda, asi isusu hatina chatinoziva. Naizvozvo chatinoda chete kunzwa zvikutaurwa neruzhinji. Saiva vamukoma vauya kubva kuKadoma kuti vambotitaurawo zvavanofunga pamusoro pamutauri anonzi Ed Cross wokubulawayo. Zvaakataurawo pamusoro paSeWickNew Chivhayo. Saka ivo vatanzi mwoyo mangu, mwoyo wangu wajunguludzwa, ndoda kushanya. Saka naizvozvo tati tivape mukana vapedze shungu dzavo vataurawo zvavanoda pamusoro pemasoko avakataura. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Makadi muri Zimbabwe, zita rangu nditwa Alan Lubeya. I'm from Kadoma. So ndinonyenda nayo nhasi tine article yandakaona yakaitwa na Ed Cross vachitaura pamusoro paSeWickNew. Vachiti SeWickNew is nasty and corrupt, which is not good for us as citizens of Zimbabwe. Kana mumwe munhu achinge aitawo chakanaka tinofanira kumurumbidza tese senyika. Handiti ukatarisa magwaro even mubhaibheri zvirimo zvakanyorwa kunzi rakaropafadzwa roko iro rinopa pane rinotambira. If you want to look at Zulu and SeWickNew, it's an elevation kune vamwe vanhu, kusumudzira vanhu vechidiki nedzimwe mhuri. Tikada tarisa kazhinji kacho mararamiro atinoita sevana veZimbabwe, kwatarisa vanhu vakapiwa mota vazhinji maartist, handiti they are there to entertain us isusu handika. So munhu akapiwawo mota semuimbi ave nechekufambisa paachitawo mashows, maybe audiwa kana kwaMutare kana ungai kuGwanda, anokwanisa kubata time. Hazvingaiti tione muimbi mukuru achikwira public transport for a show handika. Aiwa no. Saka tiri kuti isusu this message toda kuti vaEd Cross vaita revisit statement ravo, vaapologize pane zvavakaita. Because kada kuvabvunza kuti do you have evidence yekuti vaChivhayo vari nasty and corrupt, inobuda evidence yacho? No, that's bad. So ndikuda ngotendawo nevamwe vatsigiri vari kutsigira chirongwa chaSeWickNew chavari kuita neno nyika. I can compare SeWickNew na Mansa Musa in the history. Those two people vakangofanana metro avo, they are helping underprivileged, you understand. Vanhu vanotaura zvavari kuona, pane zvimwe zvamusingaoni zvavanoita. Vane mafoundation anoita, vanobhadhara vana maschool fees kuzvikoro zvakawanda, you understand. So imhuri dzimwe dzivaramedza andika kubudikidza navaSeWickNew. Noti aiwa Mwari dakuropafadzai, aramba achikukomborerai nezvamuri kuita. Mabasa ari kuita makuru anotendwa. I thank you. Mukoma, chitesa nebasa rikuitwa naSeWickNew. Exactly. Uyezve choice yevanhu vari kupa mota munoionawo sei? Maonero angu inini, I think iye sematauro akaita, I can say that ari kuti chaitwa nemunhu chaafarira ndopa ari kumupa motikari. Chaafarira iye. Exactly. Because zvafanana nini ndikaona munhu kuti no munhu
ari in need of chinhu chakadai so I can help him, I can help her nechinhu chi both ase ndazvifarira ndika exactly saka ndo criteria yari kushandisa pakupachi motikari ndisingazivi wangu pamwewo kuti maybe pane zvimwewo but ndikutaura maiki maonero angu nemaziviro angu pachiitiko ichi because vamwe vaitaura kuti dai apa vainge vachiri kusumukira pane kupa masizindi artists agadzira upenyu hwavo kare kuwedzera marasha kuhange kudzosera marasha kuhange munoti kudini mashoko ewayo no uku hakusidzosera marasha kuhange zvafanira pabasa chaipo chaipo in terms of promotion manopromotwa munagara pabasa for makore akati one day anditi then vari kumashure vachangopinda kubasa nefamba kwenguva ndopanoziva chi promotion ko vakapiwa tumaakwa vedzichechi vechichi munoti kudii ipapo ndepapi pavakupromotwa ava machurch members I think akaona kubudikidza no church kwangu vanhu vazhinjiwo vanofamba netsoka saka there's a thing yekuti pakuya kuchurch panopa kuti munhu ari kubva kana kukuwadzana like ari kubva kana ku Highfields kana kuWaterfalls andika kuti mabato nguva yechurch ando achifambiswa because in public transport haifambi nenguva yemunhu inofamba nenguva yani nenguva yayo saka wopa nguva dzechechi apa mangu vanoka kuchechi I think that's why he provide cars to his church members. Ndofunga manzwa zvataurwa namukoma tonga itinzwe ndodawo kunzwa zvakare zvinofungwa nevanhu pamusoro pedzimotokari dzasewiki nechifayo dzavari kupa veruzhinji munofungawo kuti kudini ukandibvunza kuti iwe neshamba unofungei aiwa ini ndoona iri pfungwa yakanaka ndawana hangu mari ndawana makomborero iwayo ndinoona pasina chinenge chakashata asiwo ndanga ndichifungedzera kuti makanzwa paya tichikumbira veruzhinji kuti veduwe vanenge vaine tumari tuda kunovakira gogo mbuya mataviri imba naizvozvo dai sewiki nochivhayo vambotarisa zvinhu zvakaita saizvozvo tine malegends edu emumhanzi mbuya mataviri amai vaPaul mataviri pavari kugara iramushako vanotoda kuti vanhu vange vachivabatsira vave nepekugara pakanaka ndosaka paya pataiti ngatiiteka bvisa $2 abvisa $1 tikwanise kunge tichivavakira imba asi so far response is poor hatisati tawana ari kuita come forward kuti takuda kuti tiite ichinhu ichochi naizvozvo kana vachivhayo muchindoona ndiri kukumbira handisi kukumbira motokari aiwa ndiri kukumbira gogo mataviri ngatitarisei zvakare kuti ko iwo hama dzemalegends edu ainetsa munyaya dzezvemimhanzi ageresei vamapfumo wakati inini handiide mota fine ko mamboenda here kwachibadura manoona kuti mhuri yavo iri kurarama sei mamboenda here kwamashawo munhu mumwe ko kwasystem tazvida kuti mhuri dzakasara dziri kurarama sei naizvozvo vachivhayo tarisaiwo maareas iwayo rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba mukoma tinoda kukutendai zvikuru nekuya kwamaita kuchirongwa chedu chezuva ranhasi senguva dzese mhuri yeZimbabwe musakangana kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level.